social media mandinosikora ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Chekutanga rega nditange nekuapologize handiti handiwanzofarira kuitira mavideos ndiri mumotikari, but dzimwe nyaya dzachona dzinondibata dzimwe dzenguva ndichitofamba dzikangondibata ndiri kwandatoenda ndiri kutofamba ndinaye ndichida kuti dzikasike kusika kwamuri wazukuru kuitira kuti musasare. So chiteerera kana wanga usati wasubscribe paSaindi TV, mukana uchiripo wekudi wekusubscribe wobva turn on your notification bell kuitira kuti pega patinouploada mavideos you will be notified. Chitoti maswera sei, mamuka sei, zviri kutodii kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saindi. So inzwai vazukuru DJ Shugeta sekuziva kwenyu kuti ari murudo mazuvano na Ana Chibebe Honde handiti vamwe vanoti hatizive Ana Chibebe Honde. Ana Chibebe Honde she's a comedian handiti anoita zvakawanda, anoita comedy, anoita zvino nezvino zveart handiti so ndiye musikana ari kudanana naDJ Shugeta. Vamwe vakamboti kuacta kudii, aiwa DJ Shugeta ari single wazukuru handiti anga ari single apa ane munhu wake ane munhu wake, but pane mufananidzo uri kutenderera mumasocial media platforms uri kuratidza sekuti Ana Chibebe here. Vanhu varongobvunza kuti ndiye DJ Shugeta wachona here, ndouri pakona panapa rikanatsogara pakona ndo mufananidzo uri panapa. Vanhu vari kuda explanation handiti because pakudanana kwavo vakakanda maphotos kwese pamasocial media platforms. So vanhu vari kuti ko iyi yave ipi munhu wemunhu, especially nemufananidzo una blazo vari kuratidza kuti vanga vatoipirwa and chimwe chiri kutenderera maplatform esocial media akasiyana-siyana, kuFacebook, kumagrupu, kupi handiti also iye DJ Shugeta wachona wazukuru ane single yabuditsa, video rabuditsa rinonzi Shungu, ratoda kuti munge muri munoona zvakare kuchannel yake yakanzi Tafadzwa Shugeta handiti ndai pachannel yakanzi Tafadzwa Shugeta ndabva ndamuona achichema achidi ndikabva ndati shungu hadzisi shungu dzokuti bhebhe aende redzi ameno zviri kuitika. Ini ndiri kudzifambira nyaya dzachona ndichaita kuti dzisvike kwamuri dzinge dziri dzinojekeswa. From Uncle Saindi, the only Zimbabwean uncle. Handei tinoona kavidheo kachona nekutaurana mumacomments chitichi much love.